Ndinokudokesai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechimakumi maino ribodzi mwedzi uno waKukadzi. Rikuzikanwa nokuchirungu chokuti Robert Mugabe Youth Day, nyasi nokuti izuva rakaisiwa holiday yokurangarira kuzvarwa kwaRobert Mugabe. Nokuti wozaniwo wanofungeiko isu paribe chatinorada kurangarira nozvache nokutoti ndiye munhu akatambudza nokupfurisa vanhu vese pasi munyika mese muno. Kutekeshera kwese kwaita vana veZimbabwe kwese kunge kadambureko unye inyaya yeRobert Mugabe. Wamwe wagourayiwa, wamwe wakagwarashiwa hama dzawo, zvese ndiye Robert Mugabe akukonzeresa. Idi zvakaita kunyangariwa apa munhau dzanyasi wamunangarwa watotanda izvezvi kufunga pakare kutoti wari kudama makore 5 okugara pachigaro. Warume rekai tichione ipapa njodonjoro yaada kuitika manje. Ticharamba edu takaringa, asi kuziya kwedu wari kudaba wamwe wawo kutoti wamunangarwa waenderere mberi. Kunorekai tione kuti wachaipedza sei, asi kuisana kwavanenge wachiita ipapa ticharamba edu takaringa. Iwo wamunangarwa nyasi kuMasvingo kwawanga wari kugrowth point iyo pamushagashe hede kwakuti ndiri kuvhura kwai dhamu rohowe. Apa kadhamu kacho kanondopinda tuhowe tushoma kwai ndo dziri kuita kuti vanhu vabudirire, vanhu warume. Kana mutungamiri wenyika chaiye achimirira chibhorani chibodzi chiri kunzi chinoita basa rekupamba mvura, ichipombiwa mvura nomagetsi ozuva. Imi kubenutsa zvinhu zvawakasoita naMugabe mugore ra2018 unobva watoona kuti paribe kana kwatiri kuenda. Wanoreketa makwai zvimatongero enyika vari kureketa kutoti kwai George Charamba agoti iye akaita musangano katomboka nyai novamwe vakuru vebato roCCC. Paribe chatiri kuziva kuti chokwadi chete kana kuti manyepo, asi kwai ipapo watogobvumirana kuti aiwa wanofanira kuti waite zvinhu zvisvinu, wakone kugopuwa mari nehurumende, mari dziya dzomapato matongero enyika. Munobva matoona kuti chikonzero sei wagorambira mudare weparamende pokare nokuti kudini kana chiri chokwadi. Ticharamba edu takaringa. Puromisi mukwananzi agoreketa iye kutoti agorekai kutetekera zvese zvekureketeka kuti kwaino vamwe ndisu vatungamiri ana oshmeniwa kwai isusu bato redu roCCC riri kutungamirwa naJameson Timba kusvikira taziva kuti Chamisa ada kuti tiite sei. Iri dai nzeve dzaChamisa dzaihwadza angadai atoita kamatsi chaiyo nokutoti anoita kugara akandoreketiwa nozvache apo wari kundoramba wachimunangirira kuti kwai ndiye mutungamiri wedu, ndiye mutungamiri. Iye agoreketa pachena kutoti aiwaba ndichazvidaba zvoCCC izvo kuno rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichipera sei. Kwaino vamwe vari kuziva zviri kuitika kumatare edzimhosva. Tshabangu atoendesa mapepa kumatare edzimhosva kuti Chamisa agosungiwe kamu kwai ndiye akonzeresa kuti hofisi yobato roCCC yokubulawayo ipendiwe bhuruu. Heno mabi angu rekai hedu tirambe takaringa. Apa Mwonzora ari kuitawo zvibodzizvo akati aiwa Chamisa agokonzeresa kuti hofisi yache unobva wasaya kuti kuno hofisi njani hofisi iyi, kana wese wari wairi wachindoita zvokuhwirana nayo kuti uyu achiti njangu uyu achiti njangu. Tigoramba takaringa hedu. Woibhechu likazulu waenda koisa izvezvi dombo dzvipa rakanyoriwa zvinhu zvinochokuita nokurangarira vanhu vakagwarashiwa nogukura hundi pabhalagwe. Ndo zvimwe zvinhu zvagoita kuti Mugabe aite munhu asiri munhu musvinuba zvokugwarasha agoita vanhu panyaya yegukura hundi iya. Tiri kufara kunyepa kutoti izvezvi mhuri yeMoblessing ari yakuzama kunadzirira kuti waende kowika Moblessing ari. Wanga wakati wada kuti Pius iwe atongiwe pokare kuti Job Sikara aburitsiwe kuti vazotande kuenda kowika hama yawo.
kunorekai tione kuti zvichapera zvakaita sei ipapa. Tinenge tichikunyepa iyi. Kwai nosangano roZim Online Content Creators Association, hurumende zvairida kuita zvokushishidzira nokuvhundutsira anakadzitapewo newswalk dai yatozvimira hayo nekutoti zvisvinuba. Kuno heno hurumendewo kuti vachazviterekera chero izvozvo nekutoti ahede vanozvimbwa bawani wavo vanotoramba vakatoita kusimba hawo kutoita madira aJochina. Asi rekai tigoramba takaringa kuti inenge ichipera yakaita sei. Helen Suzman Foundation vari kufara chaizvo kuti kwai dare rinonzi Supreme Court of Appeal pachirungu muSouth Africa raramba zvakareketiwa nehurumende kuti mutongo wakapuwa nodare romunyika dare guru kwai wakamusvinuba. Kunorekai tione kuti zvichapera sei. Tinomira kumbotanda tapembera tiribe kuziva nokungwisisa kuti hurumendewo vachagoita pokare kumatarotsi mhosva kana kuti zvichapera sei. Tinenge takandoringa tichikunyepai. Izvezvi woZimbabwe masoja kwai vagonyorerana kuti masoja ekuBelarus kuti varoda kuti vagobatsirane nezvombo nezvimwe zvakadandando. Kwai mumiri weZimbabwe kuBelarus ndiye atoita izvozvo, atoenda kotsitsa achimirira nyika yeZimbabwe. Pakaita kunyangara chaiko. Mumwe anotamba nogoridhe sikotisa kupwanya hede pedzisai aroita kunetsa. Kwai ipapa agotoreketa kutoti inini ndini ndakaendesa hafu yegoridhe rese rakaendesiwa kuFidelity gore rapfuura nekuti ndini munhu musvinu ndiri kuita tusvinu ndikusinyamba tukono. Mabi angu rekai tione apa chiri kunetsa inyaya yekutoti iye ari kuerenga goridhe ragocheriwa nowamwe iye raagoenda kotenga ndo wanopuwa kamarezinesi wekuti waende kodzvanya vanhu wakatenga wobva waenda kotengesa ndiwo kuFidelity ko. Mabuja pakaita kunyangara apa. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kwazvinenge zvichiita. International Energy Forum vari kuti vagoreketa kutoti Zimbabwe yapindawo munyika dzayo dzekuti makorokoto. Chagoringa kuona kuti zvinenge zvichiperera kupi, pokare kuti inenge ichitibatsira nei imomo kana taamo kudare. Rekai tiringe zviri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa, gurukota rinoringa nezvomari ikweyo ratura mureketo waro izvezvi unochokuita nokutekedzerwa kwemari kwegore rino kusvikira gore rinouya kuti makorokoto wanoputa foja wanomwa doro wendo huno wanoita kuchema basi kuita kuvhiringidziwa chaiko nomari yareketiwa nairo gurukotari. Kwai doro kagaba kabodzi kosimbikaye kakutokwira nemasendi emuSouth Africa 14. Kureketa kuno wanomwa zvapomba nezvimwe zvakadandando kwai zviri kukwira. Bhotoro bodzi rikukwira nomarandi 5.53 5.53 pachirungu. Wanomwa waini kwai masendi 27. Wanomwa iyo mashampeini aye kwai masendi 70. Wanoputa foja kwai iri kutandira kukwira masendi 50 anonomwe zvichienda zvakadando. Imwe masendi 20 imwe ichitopfuura randi ribodzi. Wendo huno haidi wachademba chawakagotandira kuputako. Rekai tirambe hedu takaringa. Ipapa nyaya yatabo bhesta ichiriko kumatare. Nyaya yatabo bhesta iyi iri kuita kunetsa. Rekai tirambe takaringa kuona ipapa wanhu vari kusaya kuti voita sei nokutoti kwai tabo bhesta achiriba ndiye munhu ari kunenedzerwa mhosva wekutanda, accused number 1 pachirungu. Kunorekai tione kuti ichapererepi. Kwai atopa nhamba yechinomwe chaiyo. Unobva watoona kutoti heno mabi angu chanja chopfene chakaitika ipapa. Rekai tirambe takaringa apa. Nhoroondo yeSouth Africa mutongi mubodzi
abisiwa pachigaro noda lero paramende John Hlope. Kwayanzaiwaba iwewe tichakudaba kuti urambe uchinzi wakambotonga munyika medu nokuda kwokusikinya tukono. Kunorekai tione kuti zvichapera zvakaita sei. Ticharamba takalinga hedu. kuEswatini izvezvi kwaigurukota reozvo mari ikweyo rikuramba rakaringa richiona kuti roita sei, nokutoti musi wechishanu ndio pariri kuturawo mureketo wacho unechekuita nomari. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei ikweyo kuEswatini. Apa kuNigeria ko Davido hagonzi achagoendesa mari inoita mamiliyoni 300 chaiwo kuvanhu vari kutambura. Wapwere wakafiwa newabereki waye kwai wese anenge achiri kuapa mariyo mamiliyoni 300 omanaira, kana kuti mari yekuAmerica 160 ozvuru 197,000. Tomurovera manja nekuita kusvinu. Nyaya yekupedzesera kwaburika masoko pokare okuti kwai Thomas Tuchel toti aiwa ndichazvidaba ino kutoti hachetucha achienda henoti akendepi ari kusiya chikwata chache choBayer Leverkusen. Tikaiti goona kuti zvinenge zvipera zvakaita sei, asi ticharamba takalinga kwazvinenge zvichienda tichikunyepai kuti zvinenge zvidini. Tiri papo zvedu mabuja, rekai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu mhanduwe Wenhau.